Zviziviso. Žao je se Zviziviso. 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 Žao je se Zviziviso. Zviziviso, zvimbuzi, ziripo ziri reti muka buda makadai, muno tena makadai zviziviso. Uchinge wanakirwa nemuchato, osiya ukasamti katebo iri apo zviziviso. Pafudi, simuka onzi simuka, usina konzi simuka, haikona kubaba uka zviziviso. Zviziviso, zviziviso, zviziviso. Vanema speech, rangarirai, moita speech not document. Kiti yako mabine timana, seworo koro yeku si irana. Hanzi nemuchati zvekudya kwakwete, kuputa bo musiri panochete. Uriwo zvako wauya nemupeta, hanzi ongoupeta wozvipeta wakadai. Vane mabhegi, tarai ari safe, vane mastress ngatimboisa mupesi. Ndokupera kwesongo yezviziviso, zviziviso, zviziviso. Thank you very much. LP riri kudropa next week. Saka mugara makara endera Rasfato. Muno kuti Rasfato pa YouTube muno.